uni mwana wa Kanengo anurapa sini umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo. Taura tinzwe. Ufuna chani? Urukudei. Mwinolewa? Taura na Sekura. Diana. Diani. Ufuna chani? Urukudei. Ndoani wewe? Dianiko. Wana wako? Wajidadani wana? Waita sei wana? Wajidadani wana? Waita sei wana wako? Ufuna chani? Iwewe ndiwani urukudei? Nyoka pa mwana? Nyoka pa mwana? Kuti jidadani nyoka yo? Kuti ite sei nyoka yacho? Iwe umbori ani? Udajidadani? Kuti waite sei? Pankani ya jani? Pana wei? Tintinda kawabereka. Miranda chinja jani? Mosa yacho ndei. Vale Miranda? Hapana mosa. Uyu murapa chinkani yake jani? Koyu mukomana akaitei akatadzei. Watan? Siyana inayo inyaya. Leva ndedoti leve nkani mene. Taura ndona watuda titaure nezvayo. Ndokana ndati dzembo Jesu kuchitika. Ndosaka ndakushedza kuti tizive zvese. Kuti wewe uye tiwirirane. Akatoya Sekuru kwandira akatoti misheki ndiye mishekero. Aya ndikatibvunza ndo mishekero. Hando wakati ndiwe newe kuna Sekuru. Takawira nachi. Wada kuti zvite sei? Misheki. Afana dzambo nkani yacho kuchitika. Anofana kuziva kana iri kuitika. Zvinosekuru ati misheki ngauye. Hanzi misheki ngava aripo pano. Dzembo kufamba dani. Nyaya inyatso kuda pachena iwe taura zvauri kuda kuti wakauya sei pa. Unofanayo? Unofanayo. Umfiniseri. Urachite dani
iwe unanganisi. Iwewe nawe yako ndeye kuti kudi urati tite sei. Zvamisheki. Kozvatambo. Tambo achitatani. Tambo aita sei. Ana magani? Ane naro. Saka tichitatani naye tambo. Saka unati tambo aite sei iwewe. Atotadza zvese zvandaida ndakatozvitadza. Tambo acharukuni. Ndiye manje. Iwe tambo. Tambo wacho achitatani tambo Milando yachita tambo. Tambo pakagara ipapo tambo yeye aita sei kuti uyo gare pari pa. Aramba zvandaida kubva ndichimusvara mwana iyo. Kuti achitatani? Kuti aite sei. Komisheni Milando achinjetani? Komisheni akatadze iwe. Ndikuidziya nkhani yacho yense. Taura nayo yako yese ndikuiziva chero kwarambira. Asi muimanu ndikudziya bzodzo. Misheka asi mushambenyuka. Paya chari kuponi. Baba wacho ari kupi? Ndafa nayo. Watani? Ndafa nayo. Komuzena dzembo dzidzirachi. Komudze ikazive kadzinza rake. Kuchana kupatana kufitina kuvana pomwe. Kwa kubata hururo yekwese kusvika kuvana. Ndewangu. Ndito zvandoda. Iwe ndifuna tubwere popano. Iwe ndoda kuti uye pa. Kwete ndifuna nyama yako kubwere popano. Handiuyi. Tichirane benchi. Tobhejerana. Kuti ubwere. Kuti uye. Asi Katambo achindudza anoti makamboti mimi muda kuenda KwaSekuru Kanengo. Ndaiti toda kutonzwa zvangu tine mari yacho. Anayo yabvisa. Ayo, tisina mari yacho ndaitoda kutonzwa. Oh. Saka mazvino mazoya. Oh. Okay. Tiwonana manje. Alright, utangira ipapo. Iwe uda tichitetani iwe pampepo yakupata pamwana wakomba. Iwe zvaukuya uchibata pamwana apa. Uda kuti tite sei? Siyakadaro, une nharo. Manje atova pano KwaSekuru Kanengo ukatotisiye zvakadaro. Ndozvivharisa. Nonamewo. Ko murume waTambo wakamita sei? Ndoita zvandoda naye bhora kanguri. Wakamita sei? Zvese zvandoda. Hanzi hakusisina kawa, asisiri murume kawangogara hanzvadzi nehanzvadzi. Vango inonzi vasikana vega kumbawo. Ameno. Makamita sei mukwashi? Ndoita zvandoda naye. Misheki, tichitana nkhani? Misheki, hanzi toita sei nenawe. Tiudzewo zvawafuna iwe. Kuti chiuyo chauya pano Sekuru kuti iye munhu ari kukonzeresa wacho mama wako chokwadi ngavakwanise kusvika pane nzvimbo vasiye zvinhu zvavo musiye zvinhu zvenyu zviizvo unondudza zera rako ndimataura mega hani mati mune nyoka yenyu here zviizvo unondudza zera rako handiri mati mune nyoka yenyu ndoiri kuti tadzisa kuita zvine musoro muupenyu zvipi zvawakambogara uchiita izvozvo zvamainditadzisa zvacho izvozvo nonangasi Nzonoona ungana Sekuru Misheki. Ndine 1. Asi haisiri yoga chaiye nyaya Misheki yamakataura ka. Paya waruponi Misheki. Baba wako ari kupi Misheki? Ndinongoziva vandu vandakakura nawo iwawa. Udzati asi paya wako. Unoziva kuti havasi wewo baba wako? Ndakambozvinzwa hangu kuti havasi basi wangu chaiwo. Saka ubva wadi ukondidii? Ndoendaona baba. Kutani iwe kulangisa mwana ndopaya wacho udzati asi paya wacho. Kwadi ungoratidza baba wake mwana we. Umuratidza baba asiri wake sei? Kutani? Oyenda. Pindurai. Zvamakuda kutanga muzvipedzi izvi. Tizvimarise popano. Toda kutozvipedza pano. Nandala wandisa manje. Vanhu vakawanda vakatora vachitaura muromo wakutaura iwo. Zvipedzi zvinoda kutanga. Chadini? Sure. Pedzi. Saka tsudzura vana iwe. Saka chisunungura tono vana. Ndewangu handiudzwe zvekuita pavana vangu. Naini madzi dzangu. Misheki chitani? Misheki toita sei? Sekuru amai vanga vakwanise kusvika pano vasiye zvinhu zvavo vakwanise kutaura chokwadi vakwanise kutiudza vana chokwadi kuti iwe baba wako vari kuku iwe baba wako vari kuku iwe baba wako vari kuku hamuzvipedzi zvamatanga izvi hamuzvipedzi muzvigoni izvi maita vana vadiki chaizvo iwe uri bhuripo pano?
Unaita bhuru ire panapa iwewe. Ndikutaura neizvozvi. Ndiri mandinotaura. Taura na Sekuru Kanengo. Ndada tubwere popane iwewe. Ngakuti uye pane. Tiuyangane. Tuonane. Ndakanandi. Chadidi. Sure. Apa timenyambira pita. Ndenda pani. Ayo mbira kumana aende. Apa mali. Inkani inufront tanizi mama wana bwere boparova mishaka. Mishaka apa ndakudaidza mai wenyu wawe pana pozvidzo here. Arapari tudzugana muna nchito paje kamenyimbira ndubwere je. Inkani Nawu iyi. Front mama bwere bobana. Ulata mai wawe pana. Ndinodzambira kana takuya. Simalize. Tipedze nawu iyi. Mbezesa? Kana zvinhu mazvi zviri papa mazvi. Pane zvinhu zviripo zviri pa Mama wako fit mesh. Mai wako muroi chai. Ndakukanganisa muna mutsikana uyu. Ndiyarukanganisa mutsikana uyu. Ndakanganisa kuti atadzogara namamuna. Ndakuitisa kuti asagara nemurume zvona. Iwewe pasuwa pai wako asi mama wako anzvinzire ndizvo. Iwewe una baba wako asi mai wako anotoziziva kuti asi akwanise kureva vafana. Asi akwanise kuzvitaura zvinhu. Notenda Sekuru itai kuti wauye. Chadidi. Sure. Una mafare uripo? Une zvekutaura futi here? Handina zvekutaura Sekuru. Ngawangouye Sana mafare uripo? Musikana wanzi une zvekutaura. Enda nchitiwo chitikurumidze kuwadedzawo sati zvashatisi. Because ndakatonzoti wari munomu mara ari mumbotendera wasunusha. Chadidi. Sure. Dada bwere bobana. Dato wawe pana. Kana mangwana usezenje. Matambura na. Kana nasi mandira. Chanetse. Kana nasi mandira. Kana izvezvo. Nokuti hamai vacho haisitaipi isingaudzwe zvekuita nemwana vanotu hanzi kana nasabhuku hanzi vandochiwa mudunhu rese chero zvivanzi pane angambofamba nonzani tsikamutanda hanzi papa anototi apa pabatwa anototenderedza hanzi kana sabhuku achada kunzwa nyaya yemhuri vakatoyabva hanzi anototya angakunde mbane akangapedze hanzi kudiwa aireve hanzikwa asawira bwino asawira ndinotenda asawira bwino handina rekureva ndaita mupwere bwino handina rekureva ndaita mupwere bwino ndakatsipikwa kare kare ndakatorwa simba bwino ndiani iyani wati kutaura nawa ndichine njava bwino ndinachokera muzambiki pamitani apa papone ndo baba vari kukumba vondo vari kumba handina rekureva ukachokera kugoniwe wakabva kumozambiki papi mvuto iponi ndipo ipi ndinachokera muzambiki ndinachokera pamitani bwino asavira wachita bwino enda zvakanaka wapa iwe ungogara kuunganiza sikudziyangana wakangogara sahwira nawe hausi kudziona here
ndakaedza Sawira kuchengeta mhuri iyi. Chadidi. Asi ndinotsipikwa. Nankana jani. Pane chikara apa Sawira. Rega tichichose chikara chimarebe. Vise. Ndine chikara chakamira sechidziro. Timaridze. Ndipedze. Umvezesa? Bwino. Ewa, rega tigadzire mankwara dato yabwere mtsikana uimanje. Rega tigadzire mushonga dato auye pano mtsikana iyi. Zirewe. Zure pa fit. Zirewe. Kuna amwe fit mbona kuna fit la? Kuna amwe fit manje asida para na chepesa kwa bana. Vana vamwe akatoya varwaroya achiita seuya apa pakutaura mai manje asitakavachepesa pana. Imwe fit ndakanda kuchiri kunipasa dzina. Imwe muroyo rakabata pachifu apa katipa zita. Ndiwe ndo matakanule. Ndiwe matakanule. Ndamkata mishimishi. Ndakanamata nezvinhu zvake. Kuleta aiwa ndikatanura ndimashi. Kuti ashuwa ndikatanura zvinhu zvangu zvapera. Wamvezesa? Andisisa Sawira. Ndanzwisisa Sawira. Jesu ndamurata akwere tozvikunama kwaite. Atambura. Nyama yaibva Sawira. Bwino. Irombe rigere kumusha. Bwino. Risina kana charinoziva rakaitwa bofu. Bwino. Ndinotenda Sawira. Rega ndikate nchito. Rega ndichita basa. Ndinotenda. Atenda. Mara. Ndaenda panje manje apashi. Ndanimine makamera ndubwera kumweko. Ndadakwena makamera kunze kuna vanhu. Sly Media TV, building bridges.